sometimes munhu akakuitira chakaipa ukamutreata better, he thinks it's fear. Most of the times tika react in a better way to South Africa, they think kuti vachirungonyengerera ndozvavo zvakaomera. No, we are doing it from the Spirit of God. Because we believe God can help us as a nation. We don't believe in South Africa, we believe in God. And South Africa must know that. Whether they reject us as a nation, we believe in God and we know God loves our nation. And we will pray for the better of our nation. We love our country. Friends, papi asha zinobereka mamwe mafungiro. Asha zinobereka mamwe mafungiro. Tiri pakati pekurwadziwa as a nation nezvikuitwa hama dzedu South Africa, but that pain ngairegere kubereka my decisions. Let's still operate with the weight. Kana richiti love thy neighbor, taakuda kubvunza munhu kuti tovada sei vachidai. Mwari watiudza kuti havasivo vari kudaro, kune mweya unokonzera kuti vadaro. Nyengeterai mweya uyu uregere kutora chigaro. Vagari vepamauta vanotoziva kuti nyoka inoruma ichidai. Zvoreva kuti nyoka idzi vanodziziva, vagara nadzo. In South Africa, kufa kwemunhu hakushamise. They don't respect it. It's a spirit. Zvekuti vakatoshaya mweya waMwari, no matter tinozvitaura takamira papi, a spiritual issue haipedzwe nehasha. Sauchono wakagumbuka kuti seurirofa, but haripindike. Hasha idzodza dzikupe employment nokuti wakaita kuroiwa kuti usashande. Iwe zvinotokubohwa kudai ndiri pagraft ndichengeta mhuri yangu hapapindike. But nekugumbuka kweso mukana waramba futi, kureva kuti hasha pachadzo haisi wisdom and haisi empowerment. As I'm preaching now, I'm empowering you spiritually to understand things on the ground from the spiritual perspective. Vane vari kuona zvinhu zvirikuitika kuSouth Africa vakamira munatural realm. Ndakuda kuti uve nemaonero ezvirikuitika muSouth Africa vakamira muspiritual realm. It will help you. Inhuman kuti munhu apise mumwe kana iwe haungazvigone kupisa huku. But ukaona somebody akuzviita akasununguka, ndiye atotanga kuatakwa. Ukaona munhu akuuraya munhu, ndiye atotanga kuurayiwa paizini. Sautone iwe haurayi munhu nokuti hausati wafa mukatu. Dzikafa, you don't respect life. So attack yakauya kuhama dzedu, but kwavari yanga yauya kare. The spirit of not respecting life. Izvi zvarekodwa bedzi, saka wazviziva. Kune maissues asiri recorded ari real. Waka 1980 takaita independence. Saka patinoita independence day, I mean paHeroes. Vanoenda kuHeroes heka, vane maruva vanotakura just vanti nemaruva ravanotakura so vachinoisa panonzi the tomb of the unknown soldier. Pananoziva refu ungaparidze zvinyowani ngangoti tingojekeserana so vanouya nemaruva kwete of the unknown soldier votosalutwa. Hamuna munhu imomu, but pane respect inoendeswa ipapa. Kureva kuti even politicians, even a natural man anoziva kuti hazvisi zvese zvatinorekodha. Zvimwe hatirekodhi but zviri help. Uyo ari
Akapiwa maruwa arikunzi the tomb of the unknown soldier is not one man. He represents a lot wasiri recognized but vanga vari useful. Vanguti vanhu vafa neHIV inhamba yakati vanotarisa statistics dzekuchipatara kwete dzevafa. Zvekuti ukarohwa neHIV ukanofira kumusha hauverengwe panhamba yevanhu vafa neHIV. Zvekuti statistics dzedu hadzisi 100% correct in every matter. Nokuti zvimwe zvinhu zviri kufa unrecorded. We just thank God for technology. Isiri WhatsApp mumwe aisvika mukufa asina zoti kwakaitika zikafona. Nokuti zvinhu zvagara zvinoitika. But on this note, on this moment, zviri at peak. Ukatengera mwanayo wamupfidzisa. Tengera tuwa. Ashipamitse. Kana pane vane vanopfidzisa ivana. Kosvika uchimutema nawo. Ngaipfuure mberi misho. So decision yatorwa naPaul yekuzunzira nyoka mumoto. It's a spiritual thing. Chanoti tiite as a nation. The way yaticha handle situation yatakatarisana nayo, it must be helpful even unto South Africa as a nation. They will remain our neighbors. Whether they kill 3/4 of us or not, they will remain our neighbors. And the Bible says, love thy neighbor. So we need a permanent decision. It is spiritual. In Oketa, even for the future. Tabuda and one heart for the future generation. Nobody can have a sauraya in and this would have to watch out as Guru Angundisi. And did you know what would you? Panamun and the mindset, it's okay. That selfish motive, I say to Christ. So, Jonah, but this is for prayer. To know our Father who art in heaven. Baba, give us today our daily bread. Chingwa chedu kwete changu. Bari could teach about God himself. So whether they are slow to catch up, nobody was sometimes. Munakamitra chakaipa. Treat her better. He thinks it's fear. Most of the times. Tika react in a better way in South Africa. They think it would watch you on Yangarera. No, we are doing it from the Spirit of God. Because we believe God can help us as a nation. We don't believe in South Africa. We believe in God. Amen. And South Africa must know that. That they reject us as a nation, we believe in God and we know God loves our nation and we will pray for the better of our nation. Amen. We love our country. Friends. Nyoka yakasudzirwa moto vanhu vakachinja zvavaitaura vanga vachimboti zembetara vakatanga kuti no, he is a God. Decision yatichatora pasituation yatakatarisana nayo, it must be helpful to us and to South Africa as well, despite kuti pana atadzira umwe. Hatidi kudzima moto nepeturu. Zvaitika tazvinzwa, we understand it's so painful. But
we remain neighbors till Jesu achidzoka. Mabhodha asikuzochinja. South Africa isikuzoenda kuDubai. They will remain our neighbors. Chika Jesu achidzoka. And the Bible is not love thy neighbor. So we need to handle these matters with much understanding and wisdom. But nyoka muswaka lumapo. Hatina uzonzwa kuti kwa ilu mwanu futi. Nokuti ndokungati mwenyoka dzakanzwisisa kuti generation ya apano mazuwano ndekuti ukaruma unotozofa uriwe. But ndoda kuparidza the God fact of this story. Nokuti nyaya ndiri kuparidza inoti wadze xenophobia. Ndoda kuburitsa the God fact of it. Ngatitorei mukana wekuti vamwe vadzidze kunaka kwakaita Mwari. Munozvara kuti Jesu ane vanhu vaakaparidzira achifamba, but ane murume waakaparidzira asingaparidzi ari pamuchinjikwa achirovererwa. Zvanzi musoja akapedza kuroverera akatarisa aona zvese zvaitika ndokubva abvuma kuti chokwadi mwana womwari. Kwete nekuparidza munhu ane zvipikiri kuna akabvuma kuti ndo mwana womwari. The God fact haifanirwe kubva patiri nokuti tine zvipikiri zvezenophobia zviri kutirwadza. We remain Christians. The fear of God remains within despite the pain that we now as a nation. Paulo akazunza nyoka mumoto. Zvorati wakatobatsira vagari vepamauta nokuti ikazoenda pane mumwe asiri Paulo anofira mahara. Saka paari kuizunzira mumoto ichibva yatsva atoelimineta matambudziko epamauta kwete ake. Who knows? Kana tiri maneighbors kudaro, maybe muzukuru wako iwewe, muzukuru wako acharoora South African. Love is dangerous. Love ndo chinhu chiri very dangerous. Despite mamiro akaita Zimbabwe nenyika dzevarungu, kune vanhu vari kuroora varungu. Love is dangerous baba. Unoona dread akabata kamubritish muno. Sacho vanhu vari kuziva nyaya dziripo here. But that's love. And love is from God. The true concept of Afghanistan. Whether we hate it or we are so much in pain, the border of South Africa and Zimbabwe will never shift. They will remain our neighbors till Jesus comes. Secondly, love thy neighbor. We got to be wise to understand this scripture. Nokuti decision yatichatora now inogona kutozokonzera zvimwe zviri worse than what we are seeing now. Imagine munhu atorerwa mukadzi nemunhu osvikorowa munhu wacho nedemo, munhu yoenda kuchipatara wopona, iwe wonzi meta wonofira kujera. Verati nyaya iyi yauraya munhu asiriye. Nokuti wada kuita decision in time of pain. It's good kunzwa pain. It shows you are human. Ona munhu achipishwa kuchiwadziwa, that's normal kuwadziwa. It's good. But don't make decisions out of pain. Very dangerous. Kugumbuka ngakurege kukupa mafungiro. But let the mind of Christ dwell in you. Mufungiro wa Kristo ngaurarame mauri wekuti kudi love thy neighbor. So as long as
South Africans will remain our neighbors, and the Bible will never change. We need to be wise concerning every matter against our neighbors. God is also shift our room. Nobody punish at the ball. They will remain neighbors till Jesus comes. Your scripture is love thy neighbor. So love we are not gonna cooperate tonight. It's not human love. It's not possible. Kudamu nagapisa msukuru wako. It's not natural. Kudamu nagaura bidina wako. It's not natural. So this way is the spirit way. It's not for a natural man, but it's for the man and the spirit of God. So ndati nyika ikatora ma decisions ainotora senyika. Well, no nyika. But as a part of Christ, this is the right decision. Let's handle the matter with love. Amen. Nokuti zvichabatsira Yesu naiwo. Zvichabatsira Yesu naiwo. So Paulo wakasunzira nyoka moto. Zanzi wanu wakati, this is a God. There was a God fact. No problem. Tapiwa mukana. Wekuti waziwe kunaka kwakaita nyika yakuziwa Mwari. Kuti inohindura sei matambudziko ayo. We have shown them in many matters. Tine mamwe ma situations ekuti akaitika kuno. People, they remain quiet, they just pray and seek the face of God. In other nations, they don't tolerate. They will kill each other. Some countries are learning from Zimbabwe. When the spirits still respect each other. Yes, because only God can help us. Only God can help us. I'm a believer who believes in God more than men. Yes. No matter whenever or not but this one can help us. I've come to tell you, it's temporal. You can live and die before your time. Our focus is not on any enemy. Our focus is on Jesus. The God fact, I want to South Africa. What see? Taita finish. But the same reactor what she died. Maybe Tika winner. 20,000 people. We have played our part. Nobody power bagas in Zanyoka. Janzi Vanuese. Don't tell our Gataura. This is a God. Gauta South Africa. The problem we remain Christians and they will remain our neighbors till Jesus comes. Amen. That message yakadai. You don't want TV, Baba. Because it's a national one. You know, to have a town, but in all months in Russia. That you are big to the town. And that's not Russia. As you go to Kumara, I see Form 6 in occupation. In Yasha, it's by grace. Amen. That's Pauli Papa Unamati. Concerning the issue of the nation of South Africa. Whether they kill our brothers or they kill each other, we respect life. We want them to walk in love. Those are people. So let's pray for the nation of South Africa. Who respect life, who dominate them. We want people to have respect towards
have a human life. Let's pray. Father, we thank you in the mighty name of Jesus. There's a nation, Zimbabwe, we pray for the nation of South Africa. I pray on Yashamari, where you have respect our value, who dominate in South Africa. But we cry from the spiritual perspective. Every arrow of the devil, every attack of the devil, we condemn it. Let the Holy Ghost take over South Africa. Let the Holy Spirit take over South Africa. In the mighty name. So good even judgment. Inoberekwa nepfungwa dzevanhu maonero avo. Saka Pauro amoneredzwa nenyoka. Kune vanhu vakajaja vakati murume uyu imhondi, sei kupona kwaita vamwe vesa ari yega ane nyoka muruoko. So mafungiro avo in general thinking anenge ari correct in general terms, but spiritually they were wrong. Zvinhu zvemweya, no matter how intelligent you are, kana kuti unogoogla zvakadii pamainternet, you don't judge spiritual matters from natural information and natural observation. Ukanzwa newspaper richitaura nezvemumwe munhu waMwari, wotofambawo nazvo. Warira mapepa ane tsika yekuchinja chisingachinje izvokwadi yaJehovha. Saka kufamba nevhangeri yaKristu kuri reliable nokuti harisi kuzochinja. Jesu ndishe, kusvika ndichene musoro, Jesu ndishe. Asi ndikafamba nerekuti ndingasi munhu waMwari, bepa rikazotaiwa tatisina kuona mushe, neniwo ndakuwara. But chisingandikuwadze ndeichi. Nganidzoke kunyaya yangu, ndinowanzodhonzerwa kumalines iwo achiteka. So Pauro wakamoneredzwa nenyoka paruoko. Ndiye chete waMwari pavanhu vese, but ndiye chete ane dambudziko rinoita sekunge hana Mwari. Dambudziko ngariregere kukupa mashoko asiriwo. Pauro ariye waMwari ega muchikepe chaita shipwreck, ndiye akamonerwa nenyoka paruoko. Kwete nokuti akashata ari waMwari, vamwe vese vari maoriginal criminals. Chikepe changa chakatakura vasungwa chichiti zvino maprison anozviita kuti vamwe vanobva kubhindura voya kuHarare prison, vamwe vobva kuHarare voenda kuHwawa. Saka makore avaizviita vaita kurwa nechikepe, saka vasungwa kune kwavaiendeswa. So along the way vaipfuura nemvura nechikepe, ndopa chakaita capsize. Saka vamwe vesa they are truly prisoners vane macrimes avo. Only Paul ari mumission yaMwari, yet people are not recognizing kuti kwaari kutoenda ari kuenda semusungwa, but ndiye ari kutoona kusunungura. So there was a shipwreck. Vanhu ndokubva vaveserwa moto paauta, vakatanga kutsiya. Pauro achiwedzera huni, nyoka yakabuda ikamonera ruoko rwake. Vagari vepo vakati murume uyu imhondi, sei vamwe vese zviri right, tavabatsira zvakanaka, iye sei asingabatsiriki. Ndofunga ane chaakatadzira Mwari. He is not a good man. Rega nditange kuparidza kubva. Judgment yevanhu vepamauta iri dangerous pakuti kudii. Haasi Pauro auya nenyoka, haisi nyoka yaPauro. Zvanzi Pauro aitodziyawo moto achiwedzera huni, nyoka ikabuda because of the heat. Zvoreva kuti nyoka iyi yagara ichigarawo pamauta pacho nevagari vepamauta. Proof ndinayo kuti nyoka haisi yaPauro, nokuti zvanzi vakamira vachida kuona kuti achazvimba here kana kuti achadonha here. Zvoreva kuti vane experience nezvinoitwa nenyoka, kuti wese wayaruma kuzvimba musoro kana kuwira pasi. So takavapa
kumirira vachida kuona izvozvo kuziva kuti vakambozviona zvichiitika kune vamwe. Rega ndiprofite muupenyu hwako. Kana kune zvakambobata vamwe zvikavatadzisa kubudirira upenyu ukasendeka, kwete newe nekuda kwevhangeri raKristu, Mwari uchakurwira kubva pamatambudziko ako. Experience yevanhu yekuti arumwa netaipi yenyoka anozvimba uye anouya pasi, saka vanga vakamirira, hapana ari kubatsira. Vati ndichitanga kuverenga nyaya ndanzwa zvichinzi vagari vepamauta vakatibatawo zvakanaka, vakatoisira moto. Vati ndo zvinokudzidzisawo izvozvo kuti rudo rwevanhu pane parunogumira. Kune zvimwe zvokuti zvikakumonera kana babudini wako havakude, ivavo vari kuedza kukubatsira nhasi. Kune imwe situation yekuti ikakuwira vanoti hatina ukama. Hapana kana one prisoner akaedza kubatsira Paul, yet along the way nyaya yacho yakati rebei. Paul anga atoprofita kuti matambudziko atichasangana nawo hapana anofa. Zvorati vanhu vanga vane prophet in the ship, vakararama the prophetic word, but they were failing to help the prophet in time of the Bible. Vangani vaprofita vamoneredzwa nemanewspaper vachitaurwa zvisirizvo, vakatombokunamatira zvako zvikaita. But newewo nhasi, nekuti Pauro ane nyoka kungosiyana naye, ndiye akaprofita kuti varume tichasangana nedambudziko, asi Mwari vanditi hapana ari kuzofa. So vanhu vari kuenda paisland yemauta vane prophet in the ship, kurarama kwavo they are under a prophet, but muprofita wacho akamonerwa nenyoka. Yes, no situation hatinayo kuZimbabwe. No matter how the men of God prays for you, kana zvikaita kana zvikafamba sei, akamonerwa nedzimwe nyaya, kana newe unongomirawo uchitanda. Regandipa jambo ipapo. So paisland yepamauta zvanzi takaveserwa moto, tikatanga kudziya moto nokuti kwaitonhora. Pauro achiwedzera huni, nyoka ndokubva yabuda. Nyaya ndiri kuparidzai, Mwari watitendera kuti tiwane mukana wekuirekota. As a nation Zimbabwe, or as a Africa, as a continent, kune nyaya iri so sensitive mazuva ano iri kutishungurudza tese pano, xenophobia. As a minister of the word of God, I have a word concerning the issue. Nyika ine measures aichatora, politicians ane measures aichatora, business people ane measures aichatora, but the Christian community, yes, zvinorwadza zviri kuitika, but ndinzweiwo apa zvaitika tikazviziva nezvikonzero zvekuti zvarekodwa uye zvaitirwa hama dzedu. Ndaiendako, passport yangu ukaitarisa, ndonyika yandakanyanyoenda zvakanyanya, South Africa. Vakauraya Lucky Dube, mumwe wavo. Haisi xenophobia, isign yekuti there is a spirit yekuvenga success. Player ebhola yeOrlando Pirates is not a Zimbabwean. Akatofa before xenophobia. Zvoreva kuti South Africa already isati yaataka hama dzedu, there is a viper, a spirit of death dominating that nation. Hallelujah. Nokuti Pauro akaona nyoka ichibuda mumoto, ngazive kuti iye kwaabva haana kubva nenyoka, but nyoka yezongoitawo musikadzwa yekubuda vaenzi vauya. Xenophobia izvi rinongoreva kuti zviri kuitirwa muvakidzani kana kuti eforeni, but zvagara zvichiitika even mukati.
as a Christian community, we must stand and pray kuti Mwari wabatsire unyika yeSouth Africa. Nokuti even vakasauraya hama dzedu kuuraya nawo futi pachawo hatikude. Ameno kana uchiti beta vapedzane vasi Jesus. But I'm preaching the gospel, which is the gospel of the truth. Munoziva kuti izvire kuti love thy neighbor. Even in the situation yatiri rino apply kwatiri wo futi tinofanirwa kuwada. Bhaibheri rinoshanda kumunhu wese nguva dzese. The same Bible rinoparidzwa kuWashington DC kuAmerica ndo rinoparidzwa kuEpwe. Hapana rine mapeji mashoma. So love thy neighbor. It is applicable even to Zimbabweans concerning South Africa. It's hard to swallow. Zvakaoma. Nekuda kwemapictures on. Nekuda kwezvinhu zvatiri kuona. Truth remains the truth, and the word of God remains the word of God. Tiri mukurwadziwa kwakanyanya kudaro. Kuziva zvekuita kunokosha. Mweya Mutsvene adaredza chinhu. Munhu ukamutaurira kuti nyoka, ukangoti nyoka anosvetuka. No mistake number one. Waziva kuti iri kupi. Ko ukasvetukira pedyo. Nokuti hati nyoka maybe iri apa iwe uri pano hauna kuiona uri kufamba. Munhu wokuti nyoka iwe wosvetuka. Norati kusvetuka kwako kwakontributa kuti urumwe. Nokuti dai usina kusvetuka pane distance yekuti even usina kuudzwa haurumike. Saka kupiwa yambiro usina wisdom yezvekuita kunouraya. Amen. So vagari vepamauta vakati vesera moto, vanhu vakatanga kudziya. Nyoka ndokubva yabuda mumoto. Asi Paulo auya nenyoka kwete. Nyoka ndeyepamauta. Varume nyika imwe neimwe ine dzayo nyaya. Wega nyika yacho ine ikonomi yakanaka kana kuti yakashata. Kune madhimoni anoirwisa. So there is a problem in South Africa. They don't respect life. Whether they kill our brothers or they kill their brothers, that spirit are still concerning the word of God because we respect human life. So as a Christian community, we must pray. Don't pay the way, Papa. Vachiitirana zvavanoitirana senyika, sema-politicians, isu nyangwe tiri munyika hatiswe nyika ino tine zvatinofanirwa kuita. We must pray concerning the nation of South Africa. Whether they kill our brothers or they kill each other, we hate the spirit of not respecting life. Saka nyoka ndeyepamauta haina kuuya naPaulo. Saka pane kuti vagari vepaPaulo vepamauta vabatsirane naPaulo kurwisa nyoka. Zvanzi vakangoramba vakatarisa. Unoziva kuti hama dzedu dzakaenda kare nedzakaenda manje manje South Africa havana kusvikira muproblem iyoyo, vakasvikira musalari nebasa. Kune moto wavakaveserwawo nekuda kwezvanga zvapisawo kuno. Mabasa akunetsa, munhu ndobva ati pajosa, ndobva asvika achitoripinda. Saka kune moto wakaveswa weemployment, but hautadzise tsika dzavo kubuda. Vanhu havana kusvikira muxenophobia, vakasvikira kubasa. Kune form of help yavakapiwa vaenda kunyika iyoyo. That is why chinhu chiri spiritual hachiitwe nemunhu asiri spiritual. Saka that spirit yekusarespecta life kana ingori spirit chete, no matter how educated or foolish, inongoshanda, inooperate. Mweya yechina haina respect
yemadigiri kana udofo. Samtono kuti kune udofo ine mweya utsvina. Mweya utsvina inongoda kudhila nemunhu zvekuti akafunda hana yaimwe story. Uri dofo kudaro unoita mweya ukusadiwa nevanhu. Weitoti pamwe ndikawana anondidawo ndingawana ukagraft wakatofoira ende une mweya wokumakwa. That's a spirit. Nokuti daimbojaja ndichiti maybe they are not educated enough. Muwai mudaro takusafundawo wakafunda vadaro. Kana ukaenda kunyika ine vanhu vakafunda kwazvo kuurayana kuriko, no matter how educated. Kana ukasvika munyika ine vanhu vakadzidza chaizvo kuurayana kuriko. So haisi nyaya yeeducation, inyaya iri spiritual. Saka kunyika ine vanhu vasina kufunda nenyika ine vanhu vakafunda vakatakwa nezvinhu zviri spiritual, vanongoda a spiritual stanza to fight back, which is prayer. Yes. Zvanzi takaveserwa moto tasvika nokuti kwaitonhora, vati moto uyu ndo waburitsa nyoka. Arikandiburitse nyoka. Takawana employment taapa South Africa, but patakazotambira pamusoro tikatenga motikari dzedu ivo vasina. Mota idzi dzakonzera ruvengo kwete basa, but maresults ezviri kubva mubasa nokuti nyoka yakonzerwa nehit yabva mumoto. But hit yemoto ndeyekubatsira vari kutonhorwa, but muhit mune chinouraya ari kutonhorwa. Dai vakaenda ikoko vasina kuva successful, hapana aifunga kuvaataka. But success yagara inorwiswa, especially to be successful in a foreign land. They cannot accept you. So because of the heat, nekuda kwekudziya nyoka yakabuda ikamonera ruoko. Zvanzi vakamira vakatarisa vakati this one is a murderer. Zvanzi ndokubva vamirira vachida kuona zvinopera sei. Pauro ndokubva aizunzira zvakare mumoto. Ngatibatsirane kutsanangura ipapo. Ukaiverenga uchimhanya unofungidzira kuti nyoka yakafa nokuti yakazunzirwa mumoto. Takambonzwa mamasemoni, shake it, shake it, shake it on fire. Nyaya iri so deeper. Takauraya nyoka hausi moto nokuti zvanzi because of the heat yaiva mumoto haaigona kuuraya nyoka, yaingoita kuti nyoka ibude. Paakaenda paruoko rwaPauro, nokuti Pauro anoti handini ndinorarama asi Kristu mandiri. Zvoreva kuti nyoka pairi kuruma Pauro ichida kuisa poison muropa rake, ndopa yaakutotorawo zviri anti-poisonous zviri muna Pauro, ndo zviri more powerful. Zvokwadi yaKristu inodarika muyechina. So chakauraya nyoka musi uyu kuruma munhu. Chakaita kuti nyoka yepamauta inzi yafa yanga yaruma munhu. Sarimwe dambudziko rikuruma upenyu hwako ringotsvagawo pekupinda. Zvanzi vanhu vakamira vachida kuona kuti inopera sei. Taipi yenyoka haapone, anozvimba kana kudonhera pasi. Bhaibheri rinoti Pauro wakaizunzira mumoto. Tinoratidza kuti nyoka yakafa iri paruoko kwete mumoto, nokuti chinoita kuti imonere ruoko
who are alive and active and powerful. Later kuti izunzirwe mumoto kuva powerless. So zvoreva kuti chakaikonzera kumonera ruoko yanga ichiri kurarama ine simba ichida kuruma. Payakaruma ndopayakarisivha zvinouraya, ndopayakava wiki zvokuti Pauro akabva aziva kuti kana watiruma waakuzunza. Handikuzunze usati wandiruma, but ukangondiruma chete une zvauchatora zviri mandiri zvokubva aizunzira mumoto. Zvanzi vagari vepo ndokubva vati aizvo munhu uyu ndiMwari, he is a God. Vati pese Mwari paanoda kuzviratidza kana uri mudiki anouya ari the other side, nokuti vatanga vachiti this man is a murderer, but after the incident vakuti is a God. Dorati umwari hwezvimwe zvinhu hwakavigwa mune zvinhu zvisina kujairika. But ndoda kuti uone tidzidze kubva panapo. I'm sure I've got 1 hour. Pauro haana kuzunzira nyoka kuvagari vepamauta kuti hamundibatsire sei, regai ndizunzire pamuri. No, akaizunzira mumoto. Dai aiva inini kana iwewe taigona kuizunzira kwavari, nokuti unochokwadi chekuti ndeyavo hauna kuuya nenyoka ndeiko, sei vasingakubatsire pazvinhu zvavo. But Pauro nekuda kwethe Spirit of God akaizunzira mumoto. Iwewe neni tine basa rekuzunzira mweya wekusarespekta life mumoto, kwete kuudzorera kuti pedzeranaiko kana muchiurayana kuSouth Africa urayanaiko. Even ikoko musaurayana, we don't want. We want you to respect life. Ngati vabatsire as people who are mature ngavadzidze kubva pakuzunza kwatiri kuita kuti hatisi kuvazunzira mhosva. Ndavakuziva ane mhosva is the spirit of death. Kana nyaya itongwa nevanhu naturally, vanhu vari kuzviita, but ukaverenga bhuku raEphesians rinoti hatirwe nenyama neropa asi nemweya. Ndorati zvinoitika panyama zvinenge zvaoriginata kubva mumweya. So isu kana tiri vemweya tinodzokera kuorigin yechinhu kuti tive ne-the right answer. Kuzunzira nyoka mumoto kwakafanana nekudzura zino kumunhu ari kurwadziwa nezino. But kuzunzira nyoka kuvanhu kwakangofanana nekutengera munhu arwadziwa nezino a pain killer. As long zino racho richiripo, pain killer inodhila nepain kwete neproblem, zvekuti even pain ikanyarara wagara une dambudziko rezino. As long usingade dambudziko rezino tiregera kudhila nepain, dhila nezino. Kana vatoti kwagadzirwa mapain killer ari powerful ekuti zino rako haurindi, as long ratombokurwadza wakutoziva kuti une zino riri wiki. Kana ukasanzwa kurwadziwa but ndochokwadi chauchararama nacho kuti rimwe zino rangu harisina. So gorera unoshaya mapain killers. So vhangeri raKristu haisi pain killer, it kills the real problem. Dambudziko redu as a nation is not against our neighbor South Africa, it's against the spirit of not respecting life. That's our problem. As a body of Christ, dambudziko redu haisi nokuti ndati shoko rekuti love thy neighbor even today riri valid kuti tine maSouth Africans. Bible harichinje nokuti iwewe ndiwo waitirwa zvakaipa, but rinoda
Ndekuti kana taakurira tichinja zvakaipa chiparari. So it's applicable even to Zimbabweans. Someone who but maybe hauna hama 3 involved. Ninazo. Wakomana ndinofamba nawo short there. My pictures yemningina anonditeedza ini. Akabayiwa nemapanga makumbo esai. Angari muhospital kuTurban. Ndinazvo. But the word remains the word of God. Kana ichiti love thy neighbor. Ini ndakuda kuziva. Chichakonzera kuti ndide South African. Wakabayiwa mningina wangu nebanga. Is the word. But chinokonzera kuti ndiflowe muword iroro. Inyaya yekuti ndaakuziva kuti what's the real problem? Is it South Africans or the spirit of not respecting? Chemweya chichagadziriswa nevanoita zvemweya. Rega ma-politicians nema-ministers vatore the appropriate action pacapacity yavo. We as a body of Christ, we are going to pray. Yes. Ndofuti dzatobata wethu. Paini tinayo, vati tatoziva kuti vagari vepamauta nyoka yaitowapedzawo ivo pachavo. Zvekuti Pauro paakamoneredzwa nenyoka, zvanzi vakamirira kuti achadonha, achafa. Uye kuti kune vakatombofa nenyoka iyi, kune vakambozvimba nenyoka iyi. Saka nyoka iyi inotonetsawo pamauta pacho, but kungoti paita dambudziko yekuti nhasi yazozivikanwa pauya muenzi. So ana Pauro achingosvikawo sevaenzi, nyoka ndopaakaita manyemwe kuti ndokurumirai vashanya. Spirit yekusarespect life, it is so common in South Africa. We need to pray as a body of Christ, as Africa, as a continent. Mwari dai watibatsirawo tava nehanya nemumwe nemumwe. Love thy neighbor even so real. So Pauro wakazunza nyoka mumoto, zvanzi vakachinja matauriro avo. Unaziva kuti kuhendla kwatichaita problem iyi uchaita kuti naivo vachinjwe. Kudhila kwatichaita nedambudziko ratinaro as a country, as a nation, kuchapawo iyo a new mindset. Unaziva kuti pakapfuta moto mushopo, ongobuda vanhu tinotsvaga chekudzimisa, ongova nedhamu rine liquid yausina kubvunza kuti chii. Just imagine kudzima moto nepeturu. Ongowana dhamu rine peturu osvodira pavanhu vari kutsva motikari uchifungidzira kuti imvura. Unaziva here kuti nyangwe vanhu vanga vachitsva nedambudziko rekuti mota yatsva, vanotozochema nevo zvakanyanya. But aimu yako iwewe waiva kubatsira, but wada kubatsira usina ruzivo rwakakwana. It's dangerous for an ordinary man kuti atry kupa solution panyaya iri spiritual. Nokuti the solution yaachaunza, it will never be permanent. It will be temporary. Vakava nemweyo china wekuti usapinde basa. Kana ukava nema-qualifications anoita kuti udiwe ipapo, haupinde. Vanokutsvakira reason iri besides kupasa, zvekuti vangatozoshanda nekupasa kwacho kuti mai madzidziro wawakaita hatigone kukubhadha. Kuti wega usazvibe kuti pane mweya unononga kuti kufunda. Ndozvinoita zvinhu zvemweya. So kana ukaimprove to get a better degree, uri kuda kufighta a spiritual issue with natural understanding, it will never work. Kurwadziwa kwedu kuri right,
It shows we've got a heart. But ngatirege kuva nemadecisions out of pain. Tine vanhu vari kumajeru ndo vanga vakatadzirwa, but vatadzirwa vakagumbuka. Tine vanhu vari kumajeri ndo vanga vatorerwa vakadzi vakasvika chakachaya kumba. Iye haite zvevakadzi vevanhu, pane ari kuita zvemukadzi wake. Ndokusvika nyaya iri mudariro ndokungotorawo demo. Life in jail. Icriminal yemunhu wete atora decision in time of pain. Zvakuti ukatomubvunza kuti wose uchida kuuraya vanhu, anokuzodza handitomboda zvekuraya munhu, ndogara mushe nevanhu. Ko iwe wauraya ota zvanga zvandibata. Saka pese patinobatwa nekurwadziwa, ngatingwarirei kumeka madecisions atinozoregreta for life. We are still brothers in South Africa. Message yaitofanirwa kuparidzwa nevanhu vakuru vaMwari vari paTV yakadai. Saka Mwari undichiri mutano paapawo isusu ana blasi wemvura. Message yekuti ukatowanikwa kunotoshedzwa vanhu ground. It's a good message. Yekuziva chatiri kurwa nacho uye kuti toitei. Is why let us not make decisions out of pain. Tinoregreta mangwana. Pane zvinoitwa nevana kumbo zvekuti unomurova mupama, mwana otosvimba ziso, zvekuti anenge akurwadziwa haasiwa warova, arova wacho. Pandakuwadza mwana nyaenga iri diki. But decision yabva papi, hasha dzinobereka mamwe mafungiro. Hasha dzinobereka mamwe mafungiro. Tiri pakati pekurwadziwa as a nation nezvirikuitwa hama dzedu South Africa. But that pain ngairegere kubereka decisions. Let's still operate with the weight. Kana richiti love thy neighbor, taakuda kudhuza munhu kuti tovada sei vachidai. Mwari watiudza kuti havasivo vari kudaro, kune mweya unokonzera kuti vadaro. Nyengeterai mweya uyu uregere kutora chigaro. Vagari vepamauta vanotoziva kuti nyoka iyi inoruma ichidai. Zvoreva kuti nyoka idzi vanodziziva, vagara nadzo. In South Africa, kufa kwemunhu hakushamise. They don't respect it. It's a spirit. Zvekuti vakatoshaya mweya waMwari, no matter tinozvitaura takamira papi, a spiritual issue haipedzwe nehasha. Saka tono vakagumbuka kuti seurirofa, but haripindike. Hasha idzodza dzikupe employment nokuti wakaita kuroiwa kuti usashande. Iwe zvinotokubohwa dai ndiri pagraft ndichengeta mhuri yangu hapapindike. But nekugumbuka kweso mukana waramba futi, kureva kuti hasha pachadzo haisi wisdom and haisi empowerment. As I'm preaching now, I'm empowering you spiritually to understand things on the ground from the spiritual perspective. Vane vari kuona zvinhu zvirikuitika kuSouth Africa vakamira munatural realm. Ndakuda kuti uve nemaonero ezvirikuitika muSouth Africa vakamira muspiritual realm. It will help you. Seeing human kuti munhu apise mumwe munhu kana iwe haungazvigone kupisa huku. But ukaona somebody akuzviita akasununguka, ndiye atotanga kuatakwa.
munhu akuuraya munhu iye atotanga kuurayiwa paizini. Saka uchiona iwe waurayi munhu nokuti hausati wafa mukati. Dzikafa you don't respect life. So attack yakauya kuhama dzedu but kwavari yanga yauya kare. The spirit of not respecting life. Izvi zvarekodwa bedzi. Saka wazviziva. Kune maissues asiri recorded ari real. Waka 1980 takaita independence. Saka patinoita independence day by heroes. Vanoenda kuheroes heka. Vane maruva vanotakura justice. Vanchine maruva vanotakura so. Vachinoisa panonzi pa the tomb of the unknown soldier. Pananoziva refu. Ungaparidze zvinyowani. Ngangoti tingojekeserana so. Vanouya nemaruva kwete pa of the unknown soldier. Votosalutwa. Hakuna munhu imomu. But pane respect inoendeswa ipapa. Kureva kuti even politicians, even a natural man, anoziva kuti hazvisi zvese zvatinorekodha. Zvimwe hatirekodhi but zviri help. Uyo ari kupiwa maruva ari kunzi the tomb of the unknown soldier is not one man. He represents a lot vasiri recognized but vanga vari useful. Vanguti vanhu vafa neHIV inhamba yakati. Vanotarisa statistics dzekuchipatara kwete dzevafa. Zvekuti ukarohwa neHIV ukanofira kumusha hauverengwe panhamba yevanhu vafa neHIV. Zvekuti statistics dzedu hadzisi 100% correct in every matter. Nokuti zvimwe zvinhu zviri kufa unrecorded. We just thank God for technology. Isiri WhatsApp. Mumwe aisvika mukufa asinoziva kuti kwakaitika zikafoni. Nokuti zvinhu zvagara zvinoitika. But on this note, on this moment, zviri at peak. Ukatengera mwanayo wamudzidzisi. Tengera tuwa. Ashipamidze. Kana pane vane vanopinzisa iva. Osvika uchimutema nawo. Ngaipfuure mberi mishoko. So decision yatorwa naPaul yekuzunzira nyoka mumoto. It's a spiritual thing. Chandoti tiite as a nation. The way aticha handle situation yatakatarisana nayo, it must be helpful even unto South Africa as a nation. They will remain our neighbors. Whether they kill 3/4 of us or not, they will remain our neighbors. And the Bible says, love thy neighbor. So we need a permanent decision. It is spiritual. In Oketa, even for the future. Tabudo and one heart for the future generation. Nokuti kana vakasauraya inini handizoda futi kuti vachauraya vazukuru vangu ndisina. Handitionewo waudika. Pane munhu ane mindset kuti zvikanakira inini it's okay. That selfish motive haisi yechiKristu. Saka uchiona panodzidziswa prayer tinoti our Father who art in heaven, Baba vedu, give us today our daily bread. Chingwa chedu kwete changu. Pari kutichwa kuti don't be selfish. So whether they are slow to catch up, nokuti it was sometimes munhu akamitira chakaipa ukamtreata better, he thinks it's fear. Most of the times.
tika react in a better way to South Africa. They think kuti vachirungo nyengerera. No, we are doing it from the Spirit of God. Because we believe God can help us as a nation. We don't believe in South Africa. We believe in God. Amen. And South Africa must know that. Whether they reject us as a nation, we believe in God. And we know God loves our nation. And we will pray for the better of our nation. Amen. We love our country. Friends. Nyoka yakasudzirwa moto vanhu vakachinja zvavaitaura vanga vachimboti zemedhara vakatanga kuti no, he is a God. Decision yatichatora pasituation yatakatarisana nayo, it must be helpful to us and to South Africa as well. Despite kuti pana atadzira umwe, hatidi kudzima moto nepeturu. Zvaitika tazvinzwa, we understand it's so painful, but we remain neighbors till Jesu achidzoka. Mabhodha hasi kuzochinja. South Africa hasi kuzoenda kuDubai. They will remain our neighbors. Chika Jesu achidzoka. And the Bible is not to love thy neighbor. So we need to handle these matters with much understanding and wisdom. But nyoka muswaka rumapo. Hatina uzonzwa kuti kwairumwa vanhu futi. Nokuti ndokunga dzimwe nyoka dzakanzwisisa kuti generation yaapano mazuva ano ndeyekuti ukaruma unotozofa uriwe. But tinoda kuparidza the God fact of this story. Nokuti nyaya yandiri kuparidzai inoti rwadza yexenophobia, toda kuburitsa the God fact of it. Ngatitorei mukana wekuti vamwe vadzidze kunaka kwakaita Mwari. Munoziva kuti Jesu ane vanhu vaakaparidzira achifamba, but ane murume waakaparidzira asingaparidzi ari pamuchinjikwa achirovererwa. Zvanzi musoja akapedza kuroverera akatarisa aona zvese zvaitika, ndokubva abvuma kuti chokwadi mwana womwari. Kwete nekuparidza munhu ane zvipikiri kuna akabvuma kuti ndo mwana womwari. The God fact haifanirwe kubva patiri nokuti tine zvipikiri zvezenophobia zviri kutirwadza. We remain Christians. The fear of God is remaining within, despite the pain that we now as a nation. Paulo wakazunza nyoka mumoto. Zvorati wakatobatsira vagari vepamauta nokuti ikazoenda pane mumwe asiri Paulo anofira mahara. Saka paari kuizunzira mumoto ichibva yatsva atoeliminata matambudziko epamauta kwete ake. Who knows? Kana tiri maneighbors kudaro, maybe muzukuru wako iwewe, muzukuru wako acharoora South Africa. Love is dangerous. Love ndo chinhu chiri very dangerous. Despite mamiro akaita Zimbabwe nenyika dzevarungu, kune vanhu vari kuroora varungu. Love iri dangerous baba. Unoona dread akabata kamuBritish muno. Kuti vanhu vari kuziva nyaya dziripo here. But that's love. Vadanana unoda kuti vaite sei. And love is from God. Zvichiitirwa ina Mwari kudzorera the true concept yekugarisana zvakanaka. Whether we hate it or we are so much in pain, the border of South Africa and Zimbabwe will never shift. They will remain our neighbors to this country. Saka ndarechiti
love thy neighbor, we got to be wise to understand this scripture. Nokuti decision yatichatora now inogona kutozokonzera zvimwe zviri worse than what we are seeing now. Imagine munhu atorerwa mukadzi nemunhu osvikorwa munhu wacho nedemo, munhu yoenda kuchipatara wopona, iyo onzi meta wonofira kujera. Yorati nyaya iyi yauraya munhu asiriye nokuti wada kuita decision in time of pain. It's good kunzwa pain. It shows you are human. Ona munhu achipiswa uchiwadziwa, that's normal kuwadziwa. It's good, but don't make decisions out of pain. Very dangerous. Kukumbuka ngakurege kukupa mafungiro, but let the mind of Christ dwell in you. Mufungiro wa Kristu ngaurarame mauri wekuti kudi love thy neighbor. So as long as South Africans remain our neighbors and the Bible will never change, we need to be wise concerning every matter against our neighbors. But there is also shift our room. Nobody punish at the ball. They will remain neighbors till Jesus comes. Your scripture is love thy neighbor. So love is not going to cooperate. It's not human love. It's not possible. Kudamu nakapisa msukuru wako. It's not natural. Kudamu nakaura bidina wako. It's not natural. So this word is a spirit word. It's not for a natural man, but it's for the man and the spirit of God. So ndati nyika ikatora ma decisions ainotora senyika. Well, no nyika. But as a part of Christ, this is the right decision. Let's handle the matter with the love of God. Amen. Nokuti zvichabatsira Yesu naiwo. Zvichabatsira Yesu naiwo. So Paulo wakasunzira nyoka moto. Sanzi vanhu vakati, this is a God. There was a God fact. No problem. Tapiwa mukana wekuti vazive kunaka kwakaita nyika yaakuziva Mwari kuti inohandla sei matambudziko ayo. We have shown them in many matters. Tine mamwe situations ekuti akaitika kuno, people they remain quiet, they just pray and seek the face of God. In other nations they don't tolerate. They will kill each other. Some countries are learning from Zimbabwe. When they still respect each other. Yes, because Chatinons says only God can help us. Only God can help us. In I'm a believer who believes in God more than men. Yes. No matter whenever or not, this one can help us. I've come to tell you. It's temporal. You can live and die before your time. You're not going to Sarah or Camilla. Some of you don't want food. But you can't marry. I don't get Our focus is not on any enemy. Our focus is on Jesus. The God fact. South Africa. Taita finish. But the same react our chidai. Maybe tika winner. 20,000 people wakadao Mwari. We have played our part. Nobody Paulo Baga Suzanyoka. Janzi Vanuese. Don't hear Wakataura. But this is a God. Mwari. Gautaurikem South Africa. The problem we are we remain Christians and they will remain our neighbors till Jesus comes. Amen. That message yakadai. Inaendelea kwa TV baba. Because it's a national one. Inatoka
vataure vati ndoo dzinonzi nyasha yapiwa vadiki kuti vataure ndoo dzinonzi nyasha hazviitwe nekungwara kwemunhu haisi form 6 inokupa izvozvi inyasha it's by grace ndokumira tisimuke tinamati nokunangwanga dati pauri papo unamate concerning the issue yataparidza pamusoro pezvaya the nation of South Africa. Whether they kill our brothers or they kill each other, we respect life. We want them to walk in love. Those are three pillars. So let's pray for the nation of South Africa. Kuti mweya respect life. Dominate mnyika iyoyo. Vanhu vavemekedzana. Whether pachawo kana kuti kuvatoro. We want people to have respect towards other human life. Let's pray. Father, we thank you in the mighty name of Jesus. There's a nation, Zimbabwe, we pray for the nation of South Africa. Let's pray on Yashamani. Where you respect our value, who dominate in South Africa. But we cry from the spiritual perspective. Every arrow of the devil, every attack of the devil, we condemn it. Let the Holy Ghost